Batsaka mabata mukamuka ndichingongenga ndidzi. Mabata mukamuka ndichingovepa road. Ndikufamba neshamwari dzangu dziri kurira idzi. I've got my friends vari kurira. Ndova ndikufamba nava. Ava ndova ndiri kufamba nava vandichiriza. Tu masidhiwa haya. Tiri kungori kwenya. Tiri kungoshezheuza tichinda. Amwe matovata mukabika mukapedza mukabika kombi chingovekwa umana. Haya. Basa raMwari rakaoma dzikuva serious. Zvakaoma serious. Ndakuva understand for this. Ndisina chinhu. Ndichatsokera zvandisina chinhu. Ndakauya panyika ndisina chinhu. Ndichatsokera zvandisina chinhu. Vanhu ndiri kudhiropa makosi haufoneri munhu achidrive. Mwana wangu anenge ava worried. She's worried now. Yebo. Shakira. Wakanaka here mwana. Okay, ndouya mama ndosvika mai manje. Maona kako ndinodzidzira kuimba guys. Kwandinodzidzira kuimba makona. Manzo makona kwandinodzidzira kuimba. Ikoko. Ndokwana ndichimba disco down riwani ikoko. Kana ndasvika pane vanhu ndokuronga futi. Yeah. Yes. Chikuru kuimba niti. Mind ere kusleep over him. Absolutely kwa ngati furire shit. Kombi, I text. Tabatese job ekino text yo tabatese. Ndikamusiya pa misoni mapurisa chipose chwa chimulisoni text. Saka wandi bati sandu kutambira murondi nayi. Ndakufamba ne 121. Iye arifamba ne 140, 150, 160. Yay! Uyo. Kataun ngekupedzisira guys. Ndakadarika saka iko zvino izvi takunopinda chibuda munhu takunopinda murasendeka. I think that's going about 60 kilometers. 60 km I think. Murasendeka.
don't. Put up. Put it don't. Put it don't. What up? Huh? How you gonna go now? Sleep over, guys. Maenda here ku sleep over, guys. Easter, guys. Vanenda kuma church, please go kuma church. Vanenda kuma church hande kuma church. Zvimanga nenda ku church so. Ene ndikutoona vanhu vari kufika kuti aufa vari kufika sei. Vakusende ku church. At 10 o'clock nenda ku church. Mapolo. Ishe wangu jamaronga. Ishe wangu jamaronga. Ishe wangu jamaronga. Ishe wangu jamaronga. Ishe era jamaronga. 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 Mambo Jesse. Ishe era jamaronga.
Aibo. Filho, nem muito caramba. Ele dá uma batida assim. Uma batida mais, uma batida no cinco mesmo, não no robiwa. Uso chorar, que é cidade. Tchau, na chuva. Begi kata guys, kata kata asa desenso shikasita weko asa tenso tigochko asa kadongo ye Jamaronga, mambo Jesi. Jamaronga, mambo Jesi. Jamaronga, mambo Jesi. Makatora. Jamaronga, mambo Jesi. Makatora. When I
One mapurisa home affairs SAPS onai. Mashona maona ka. Maona mapurisa ne SAPS ne home affairs. Maona ka. Maona. Artist SIS Mashakada, the late SIS Mashakada. Kucherere kupi maprisoners sari. Vanotisa sei vanenge vane link yemukati. Sina link unobuda sei nani machira. Vanenge vane linka. Tibatsirwa nemagadi kubuda. Thank you, Jesus. Hey.
ngani moyo ngatsi yangu moyo namweya yerano yandi baba yerano yerano yandi meya yerano yandi baba ayo. Ndomuchengeta Mwari vafamba neni Mwari vafamba neni Jokwari Jehovah. Thank you Jehovah. Malai si decoration right. Wona yi kura sembe kuno kutonge maskati wona yi vanhu kuda mafaro wona yi mafaro anodiwa nevanhu wona yi madira nite vanhu mafaro wona yi ungati maskati wona yi mabawa. Saka guys be safe ari kuenda kumabawa. Be safe guys please be safe. Right. Yeah. Vanhu vanoda mafaro. Tupinda kumba. Sifiksi se duze manje. Tasara mbijana. Tasara maybe 5 case. Thank you Melody. Tese wena. Teamwork. Thank you Midi. Hi Kiki Kumba. Abonzane muporofita toda kunyengeta Thank you Rico, love you too babes. I'm looking for you. WhatsApp. I'm moved to Batika Jokumanya. I'm looking for Shamsa say.
Aka Mwari Baba ndipeiwo moyo wakanaka ndigare nevamwe nenyika zvakanaka. Mwari Baba ndipeiwo moyo wakanaka ndigare nevamwe munyika zvakanaka. Mwari Baba ndipeiwo moyo wakanaka ndigare nevamwe munyika zvakanaka. Mwari Baba ndipeiwo moyo wakanaka ndigare nevamwe munyika zvakanaka. Neurombo wandinawo ndigare nevamwe munyika zvakanaka. Neurombo wandinawo ndigare nevamwe munyika zvakanaka. Ndasvika guys, ndasvika guys, munyika guys. Thank you guys for being me. Thank you never ndasvika data rangu richiperera nanzi rasa 175 megabytes. Moyo wakanaka ndiga ndasvika zvakanaka. Ndasvika guys. Thank you so much. Thank you so much guys. Thank you so much. Thank you. God bless you guys. I love you so much. Thank you for everything guys. Thank you for the support. Thank you for everything guys. I couldn't have asked for a better family than you. You guys, you are my family. You are my people. You are my family guys. Zvatirikungotira vamwe ngatitirei vamwewo tichingodaro tisazogumira panzira. Mwari aramba achitipa simba, Mwari aramba achitipa strength yekuti tirambe tichienderera mberi anditika kuitira kuti nhamo ikasvika papi nepapi tirambe tichibata pamwe chete. Probably hatizivi zvakatangwa naMwari izvi, pamwe Mwari ane chinangwa nazvo, pamwe ndokubatana kuita nyika yeZimbabwe tese tichabatana. I just so wish kuti vamwe vasati vasvika pamweyo wekuda kubatana nevamwe, vasati vasvika pamweyo wekuti vari kuda kushova vanhu rudo, vachiri kutuka vanhu, vachiri kuterrorize vanhu even mumastreets. I just pray kuti Mwari one day nevakuvhenekerai, because these people that you are bashing, one day you will need them. Hakuna munhu asina kukosha. One day these people that munomukira muchituka muchikretera maghost, you will need them. It's my prayer kuti Mwari one day vakushanyireiwo and tiumbe Zimbabwe timbotaura rudo. I was challenged nezvandaona nhasi guys. Truly speaking, ndaita kumerera. I was challenged. Imagine putting our differences, all our differences aside, and try to build to be one people, one voice. Imagine how powerful it is. Imagine kuti tinombei guys. Tinoumba one voice yakasimba. Tine one voice guys. Problem we are divided is super chedu. Pachedu we are divided is super chedu. We are divided. So net division atinge tinayo. We cannot change anything. We cannot be united because ati takapasandra now takatovengana. Kwatiri sisu ruvengo maZimbabweans kutori ruvengo. Tine ruvengana tisingazivani. Kuisirana pasi kuda kupondana kutsoropodzana tisingazivani. We have never met vachinji tombozivani. Ndizvo kusangana pamhepo apa. But ruvengo rwatinarwo so rwakaoma. Rwotoda kuti Mwari vapindire. Andiwana munhu wese akakosha. Hakuna munhu anofanira kushitarisira pasi. Hakuna munhu anonzi ini ndakazodai. Munhu wese akakosha. Ndisamutona kuti panapa we accept everyone. Tinoaccepta munhu anoshanda mumba, madhumbe, anoshanda murodhi, anovaka, anoshanda kumochari, and everybody. We accept everybody. Chakaraswa anzi Mwari vakatora dombo rakaraswa nemuvaki vakaita the pillar and the cornerstone of a house. Saka chinoshora chakashoreka chiya ndo pane ziso raMwari. Chamunofunga chakashoreka icho chiya ndo pane ziso raMwari ipo paya. Animaona iwo unenge uchifunga kuti ndiri vanhu ndiri kumusoro zvinoita Mwari manje. Zvinoita Mwari manje musatarisire vamwe vanhu pasi. Ngadzidzei kufarirana, ngadzidzei kudanana. I'm not saying kuti let's be friends, but ngadzidzei kungotakurana mutoro, kungodanana nekudzurana tsitsi. Antika nekuti panguva dzekuchema tinochema pamwe chete, panguva dzekutambura tinotambura pamwe chete. Handiti pane zvakanakawo ngatifarirewo zvakanaka. Panochema vamwe tichemawo nevamwe. Kwete ngoti vanhu vakaipa, vanhu vakazara negodo, vanhu vakazara nebitterness. Ungati tiri nyika yakaroya, ungati tine ameno. Toti munyika dzimwe hatidiwe, toti pachedu kwacho futizve tiri vanhu vakamarana.
Guys, tingaite vanhu vakaita sei? We don't know each other pano. Hatizivani. Kungoshowa umwe munhu rudo, probably munhu waunenge uchitotuka ega. Anenge achitoenda through a lot zvausingazivi iwewe. You are doing it for entertainment, but that person is going through a lot. Arikutodawo kana rubatsiro rwako, atodawo kana counseling yako, but uri kumubreaka, uri kumuvhuna, uri kumeka sure kuti wasiya wamucherera muguva. Kumeka sure wamucherera guva racho 6 feet by down ukamuviga. That's who we are as Zimbabweans. Andizvo takaroiwa nani. Ende mumbozvitarisa kuti majority yedu maZimbabweans, we are so deeper into zvinhu izvozvo. We are so deeper into zvinhu zvakadaro. Ndo zvatinoda. Pakauya mufundisi achiparidza, kana pakauya munhu achitara mashoko ekuvaka, mutarise muone, live iyo inenge ine vanhu 100. Akati 100 anenge aita vanhu. Pakaita live yekunzi pari kutukwa ningi. Mai mwana vanhu tinenge takaora ikoko. Can you not see, guys, that the devil is controlling our minds, is controlling our eyes, he has even taken over our lives? Can you not see? The devil has taken over our lives. Guys, takatarisa kudai so chifungo ti entertainment ka. Our minds have been tempered with the devil. Chatinogona kumukira makuseni chitinde chedu nasi kuri kutukwani, nasi kune nyaya dzani, nasi kwapostwa ani. Ndo zvatinongofunga. Hatina chimwe chinhu chiri positive chatinofunga ngati mufunga dzedu. And it's the truth. And it's the truth. Kufunga kuti nasi inudhurani riri kutenderera. Nasi ari kutukwa chinzi kudii, nasi nyaya dzake dzakanzi kudii. Guys, mukaziva kuti paupenyu hwedu tese anonyora wacho behind a ghost, anonyora ari munhu, anonyora akadai so. Hakuna munhu asina past life, guys. That you should put into your mind. Unganyora zvaningi, ukanyora zvaningi, ukata zvaningi. We all have past. Tinawo hakuna munhu asina a past life, guys. Hakuna munhu asina a past life. We all have. We all do. And maona, tinotori now. And if I'm atori nastier than, but it's none of our business. It's ajitipisanza, ajitira namza, ajitochinji even life ya munu wacho. Watishora hafaka chinja life yake bozi azotowa na azodi. Hapana cha chuno chinja. Kative ivan wakanaka, guys. Kative ivan wanofara. Kative ivan wanoseka. Kative ivan wanotambirika. Munana tikatanga kutoona sana kuonana pachedu nekubata nekudika ndokutaura makombora ariko kumberuko. There is light at the end of the tunnel. But sometimes God punishes us because of what we do. Isusu sema Zimbabwe zachona. Tikatanga kuita chinhu chimwe chete, I'm telling you, tikamboita vana nemoyo yakareruka, moyo ine rudo, moyo isina utsinye, moyo muchaona kuti zvatinochema kachimwe chona, we don't even have to fight any battle. The battles will be fought by the Lord himself. Mwari vanotirwira hondo idzi kuti ko guys, kupai pakazofamba sei, kupai pakaita sei, Mwari vapindira. Because kubata kwa his ways are not our ways. Kubata kwavo kunoti kwakatusiyana nekwedu. His ways are mysterious. Hatombozivi kuti zvinofamba sei. Ngatisiye nyaya iyi yekuda kungoparadzana, kuputsana nyaya yemadivision. Timu ningi ndakamumaka, ningi ndakamuvenga, ningi anondibhowa, anongondishota. Haumuzivi, hausati wambosangana naye, haanei newe, iye hatombokuziviwo, haadyi kumba kwako, anokushota. Washotwa nei? Chakunetsa chi? Chakumara chi? Unotoona vamwe mai mai vakuru mazera edu ma40s vanonyora kudaro, ningi anondimara ndishota. A whole mother vane vana. What are you teaching your kids? Ruvengo, hatred, ndo chinhu chanongodzidzisa vana vako. Ngatidzidzei kumbodana nakomana. Kana pane nhasi dzivana ndakachallenge mapenyu anga, zvandaona kuhall theatre kuyaka chokwadi ndachallengewa. Matebeleland ka obviously man ngikiranga arimo mashonaland anga aripo antika anga aripo because vazotsedebura dziyo kwavanga vakawanda vazodavira vakabatana. Community yeHillbro yakabatana, guys. Hillbro community yakabatana. Sando kwamuri Matebeleland people mati hambla iko. Guys, come to think about it. Pasina mboti chika natukudi tichitsiurana pachizodu sevanhu. Come to think about it, guys. Kangani pamunosangana nemaposti ematebeleland vachitukana. Let's be honest, guys. A moment of truth. Let's be real. How many times do you meet maposti ematebeleland vachishaudana vachibvaburana vachiitana malife? Let's be honest, guys. How many times? How many times? Pindurai in comment section, guys. Maybe ndisingaoni. How many times?
pamunosangana nemaposti avo vachitana malive matebeleland vachishaudhana how many times? Let's be honest. Tarisai kuti majority iri kupi, vakatakawandira kupi? Kumashonaland uko. Kumashonaland uko ndisi tinobayirana live every day tichiparadzana. Ndepapa makamboona ini maposti anonyorwa neghost account achinyorwa kana kuti nezvechindevere achituka umwe munhu ndeapi? Ndiudzeiwo guys, let's be honest. Ndiri kupai food for thought. Ndiri kupai food, this is food for thought guys. Mumbodzikisa pfungwa. Dzikisai ndakuvhurai pfungwa nditi manga musina mbozvitarisana nambozvifunga. Chifunga ima munotenderera mese makambosangana neposti iri kunyora chindevere here ichituka munhu. Neti ndepa asina mboona pakani ndepapi pawakambotukwa iwo pachinyorwa nendevele because inini asina mbozviona. Handisati ndambozviona. Handisati ndambozviona. Truly speaking, wende chakanaka ngatidzei kungotenda. Ngati hanzi kuno ku UK they are united as well. Thank you. Vapedza masports. Chakanaka ngatidzei kungotaura chokwadi guys. Ngatidzidzei instead ngatitorei manotes. Ngatikopei. Ngatitorei manotes. Tiri vanhu vamwe chete one. Tiri maZimbabweans tese tine chitupa zvimwe chete. Tiri one nation. Because why are we different from Matebeleland? Aiwa isu tinochinzwa deure elsi. Asi iwo wakati ndipo pakamboona post iwe vachinyora nechindevere ndipo handisati chiwi chindevere. Isati chigonika. Post uya nayo. Yawakaona vachitukana chindevere iwe kupi kwamunofamba uya nayo. Prove us wrong. Prove us wrong. Isu tochiwa indo chigona uchiverenga ini chindevere. Kutaura ndokwanenga tokakamira. Asi ndochi handisati ndambosangana nemapost akadaro chokwadi ndochokwadi chiripo. Ndochokwadi chiripo. Ngatichinje, ngativhume kutsiurika guys, ngative vanhu vanotsiurika. Kwete ngotingozvidefenda nepamwe pasiri necessary kuti tizvidefend. Hatina rudo. Hatina rudo. Edlina, magroups avo aripo. Ndataura izvi because ndiri kumagroup aka. Indopinda magroup akawanda ine mamwe marudzi. Ukaenda kuma-American groups uko unondowana ndiriko. Ukatoenda kumagroups emuSouth Africa muno munhu ndinoti ndichitokomenda ndirimo because ndinochinyora kachitsona. Ndirimo ndida kuona tirambotaura kuti kudi. Kumagroup avo ndiriko ini. But ndikutanga kuzvifunga nhasi kuti but asina mbosangana mapost avo ndezvezviziviso. Zvimajokes zvavo. Update dzekuita zvekunyika kwavo. And zvokunzvimbo kumunana kwavanenge vachigara. Asina mbozviona ini. Naibongai muneri. Mukutaura zvanyaya kuti hanzi vane tribalism. Ini ndiriko asi ndauniswa tribalism. And they know me kuti ndiri mushona. Handika. What if we show them love, guys? Why do you think kuti vanochipa iyo tribalism yamukutaura? Inanga sandaiona. Because vazere panapa. Panapa vakazara. Panapa vazere. Asina mbovaona ini. Handisi kuvareverera kana kuvamirira guys. Ndinotaura chokwadi chandakaona. Handimaona. Vazere panapa. Live ikaitwa guys, whether yaitwa kana nemushona kana kuti nemudebeleka, live ikaitwa guys ka inoita pa Facebook pandita viral totegiwa akoshe kumushona nenga ari kwanotega vamwe tikanozarako zvatinoita kuma groups ekunzoko. Asita mbona ma live guys ngative icho kwadi, let's be real. Ngative let's be real. Ndikatika kuti live izvozvi ndichituka keti kana chituka zuva vano even the people will be in the comment section vanenge vari because inototenderera live iyoyo inotosheyiwa. Kosi tsatamboshewawo kutambodedzwawo kwavo vachitukana chitana malife variko wani maningikiri masocialites macelebrity ariko variko wani vanasandra ndeveloko they are there masocialites varikoko nderipi drama ramunoziva rasandra ndevele guys, let's be honest. Makambobona kabaya live batana chituka munhu ngatitaure chokwadi guys, tikuda kutsiurana padiaries pano toda kuudzana padiaries chokwadi. Animaona. Tatara choka. Pamakambona sandra ndevela chibayawo live imi achizinza kutuka munhu. Ki celebrity katutsunuzara ndepapi. Atitaure ichokwadi guys. Aiwa, ini chandongokumbira guys ndechekutika Mashonaland, Matebeleland, Veduweka, we are all Zimbabweans. Mataridza rudo nasi one. You have shown us love. Matebeleland people, you have showed us love.
rudo rwengeneration imimi yakura iri kukura kana chiri chokwadi kuti kune dzimwe nzvimbo dzine matribalism ari kutaurwa mucomment section manti you can bring a change. Imimi matebelende muri kutamba neso every day tinenge tine mi daily andika you can reprimand vachine that mentality yekuti vakazodai kuti no we are all Zimbabweans guys toda kubatana. Advocate for peace, advocate for love. Wo tiri ma friends one tese, we are friends. We are friends. But even though bongai ajnabasa, it's never too late. That's what I'm saying. They can advocate for kuti tingo danana. They can advocate for that. Antimona. Kati we vanhu vane rudo guys. Kati vanhu vane rudo. Nyaya yekuvenga vanhu, kuvenga munhu asina kukanganisira, munhu asingadli kumba kwako, munhu asina mbokumbira kana mvura yekumba kwako, asingadozivi kuti unogarepi guys. It has to stop. It has to stop. It has to stop. Ngati stopei guys. Whether all right havasi perfect says not even all right havasi perfect, but it is all right talking in an umbrella in a nutshell. Gatingo batana itese and gatingo batana itese antika gatingo batana itese whether Shona, whether Ndebele, whether Kalanga, whether Changani, whether Muzimbabwe, whether Chi, we are one people guys. Gatingo batana itese. Gatingo batana itese. Matisho wa mati leader one example. You have given us an example nasi. Shokuti tato dzidza wamwenesu. Tirano wamwechete guys. We are one people. Shokuti makazomboditi kazodiwa raita shinzwa guys. Let's not fuel fire. Let's not fuel moto todira petrol kana gaslight anditika ngati dzidzei kuti tikadai apa tatotsiurika 20 ramberi apa panotsiurika 20 ramberi. Anditi totsiura tichienda kumberi. Anmona. Na iwo ora titaura vangu kuti kana vari kuti vanayo zveshuwa vane ruvengo towadzwa tiri avatidi vanotidira kure guys. We are one people. Kana mchitidira kure shuwa matebelenge people aiwa isusu tunchokudai mufunge ite kuti tibatane tivambe pamwechete jeni tirano pamwechete tikatokwira kombi tose kuenda kumusha uko paboda totoburuka tose paya takananga muma office muyako dhindisa mapassport tose. We are one people. We are one people. Guys, let's stop. Isusu vari pano. Let's ngatirambei negativity guys. Let's stay away from negativity. Stay away from singati consti kupichingwa kumba kwako. Kachake zviri positive guys. A positive mind is a happy mind. Mind yako ikaita full of positivity zvako zvinokufambira. Ukamuka every day uchifeeda mind yako ne negativity. Daily you are feeding on negative. Daily you are feeding on negative. Guys, you end up becoming even negative. Nitsoka yako inenge negative chaiko. Chigumo chako chinenge chatove negative. Chero pakaito chakanaka unacho unoona bozo uri munhu akazara negative mukati mako. Anditi hanzi nevarungu. Show me your friends and I'll tell you who you are. Show me kwamunoswera. And that will determine who you are. That will show people who you are. Tinoswerepi, tichitei. Tinomukirepi, tichitei. Zvinotongoonesa kuti wakamira sei uri ani. Ndasvika shumbresi ndakatosvigara ndatosvika ndakatozora zvangu ndigere mugaraji. Ndasvika. Ndakatomira zvangu. Unomaona. Parongo vakataura kati show me your friends, I'll tell you who you are. Totaura kati show me your groups, will tell you who you are. Show me your groups, or show me your pages, will show you, will tell you who you are. Guys, indashika ndapedzawo. Uya ku WhatsApp favor, uya ku WhatsApp kwangu. Wa number yangu iri pamusoro. No to hatred guys. No to hatred, no to negativity. No, kuda kusoro tutamugunza mchiteza nyaya dzisina nevanhu. You know my diaries. Oh, what you mean ngiyakhuluma shem? Mina I learn all languages. I learn all languages. I khuluma shem. You angeke unhlebe mina ngikhona wena. You never hleba me when I'm there. Because ngizokutshela ukuthi uthini. Angeke unhlebe ngikhona mina ngiyakhuluma mina. Ngikhuluma isindebele kahle futhi. Kahle. Straight.
Of course, amanye amagama velanzi magini, but these normal words, Hashem, ngiyabetha Hashem. Andi mashona. Saka guys, katidana nei ndo nyaya yangu. Let's say no. Iso stiri vasho matakadai. So guys, we can start a positive thing. Mukaona panotagwa negativity. Guys, jamukai. Atiraramiri izvozvo. Hatidli negativity so. Hatidli kuti kwai kwazotukwa ningi kana kuti kuri kunongwa ningi. Hatidli izvozvo. Atiraramiri izvozvo. Say no. Furai guys. Furai. Don't participate. Furai. Train yourself to stay away from negativity most of the times. Kuti ichiitwa apa negative chizoti kwakati kwai kuri kutogwa zvakati zvaningi kuruzodi utarati amai sina sandi kwekoko and skutori kwekoko. Train yourself. Let's train ourselves. Hanza isikuoneka video mukundiona aiwa ndiri murima ini ndiri murima ndasvika ngangomira panapa zvangu sandabuda hangu muno. Positive vibes only. Tichamaita vachichetsiwa positive vibes only. Maybe apota chitirangaridza. Positive vibes only. Kedisani nezvisina nebasa rese guys. Zvimwe zvacho zvinotinyadzisa. Zvimwe zvacho zvinotadzisa kuti tindire kumberi senyika. Zvimwe zvacho zvinotadzisa kuti tiprogress paupenyu. Tinongoramba takafreeza, takastika, takamira panzvimbo 1. Now makambozvona kuti we are now recruiting varume vedu mumakuwa. We are recruiting our men, our so-called husbands. We are recruiting guys who are supposed to be vakwasha vedu mangwana, who are supposed to be murume wako iwe mangwana. Anenge arimo comment section imomo. Zvinhu zvisina basa kwanenge arimo. Ndoona kuti Mwari dai atitrake nyasha. Anenge arimo. And tend to wonder kuti baba dzakanyatso tikwesere. Vari kukomenta vari mucomment section baba. Zvinhu zviri kutagwa pa ndezvana sister vavo. You are a man. You're a brother. You're supposed to be protecting a fellow sister. Nose mukadzi wese wakamutasa ndisisi vako. Kana kuti mukadzi wese wakamuona wakamutasa kudai sori mwanambiki ndimai vako. You are busy contributing a whole man. A whole man. Mema hamungandioni because ndatini ndasvika ngagara mugaraji ndakulaita light ndangosvika ndazvigarira muna nditi kumbozorora kumakumba angu tichitaura nemi pano. Unoona? A full grown up man baba. Vanetori nemba yavo nevana vavo. Vanenge vari leader. Vari unotoshaya kuti ini system yambonodongorera profile picture kandi kaona chikomenda kumndombonovhura kuti munhu uyu akamira sei. Unoona kuti vakomana nemi vana zvadzedi vari mucomment section vasati varoora. Muchiri masingo mukagara mafeeder brain dzenyu nezvinhu zvechika zvevakadzi. Manje munenge makupeta makupfeka mapitcoat. Very soon munenge mapfeka mapitcoat. Chero paunozoroora wakaita mukadzi wako mumba unenge aungambogara nemukadzi iye zvakanaka because uri munhu anenge ane makuwa. Uri murume anenge akazarama imi makuwa adiwi nevanhu guys ngataure chokwadi. Truly speaking ka. Amen. Ani mashona. Unongwangowe baba wekuti unenge uchida ngozati mame panext door kuti anezvei ugovunza kuti kozoti wovunza kuti mai apa vari kuita nezvei baba mukaeminde kubasa sena ine nyaya dzisina basa kana musina basa onai bhora paTV onai bhora verengai news. Varume vakangoona takabatana isi vakadzi vachatipa respect atoti kwai havana respect kwatiri muchiona tiwedhira kuti mvana titukwinaro ati mahure watoudzwa everyday nevarume avaka tinoudzana kuti hure pachedu isu madzimai. Saka varume mangwana vakatiti mahure tovashora pachedu tinoudzana isusu. Exactly shumbares exactly tinoudzana kuti hure tichitukana tose hure fseke hure varume vakateerera mangwana uzeyo nditi hure takumuti wakutora screenshot yake wakunomuposta kuti murume yakanditi hure akationa akatichitukana tiri vakazitoga isusu tuma sisters we supposed to be sisters keepers akationa tichiudzana hure tichiudzana kuti aziripi rakarambwa nemurume iwe une AIDS iwe tichiudzana toga varume vozoya mangwana voti mune AIDS imi mazimvana votukavo tovashora tikangorika kwa parumu varume ava tikangoratidza kuti takabatana kakadika murume iyoyo haibudi from my brothers edai. Imagine ari murume wako achipeshuka mucomment section
Comment section panenge pachitwa pachitwa nyaya dzisina basi. Ari murume wako chipeshuka comment section. Achitsigira zvinyaya zvisina kana ndebasa rose. Unowasa unotsva guys. Unowasa unotsva. Varume iko zvine maghost ndo varidzi vavo. Vangove 50 square nevakadzi vacho. Murume anenge ane rake ghost, mukadzi ane rake ghost. Mumba hamusisina nguva yekuti vadanane. Mumba hamusisina nguva yekuti vachekane nzara. Mumba imomo ndo dzimba dziri kufa idzi kuputsika every day. Kungoti havazouyi nechokwadi. Dai vaigona kuya nechokwadi chakakwana chokwadi chakakwana chakuti nyaya munozoti kungoti vanozoziya noti vese vanenge vazati vari wrong. Vanozoya zvimwe zvima excuse but chokwadi ka ini nangu experience ka yandidzisa zvakawanda. Foni idzi kaidzi dzaputsa dzimba dzakawanda. Mai vanenge vakafuratira vakadai one foni yababa vakafuratira vakadai so baba vari kugroup remakuwa ukoko mai vari kugroup remakuwa ukoko baba vakapfeka ghost vari kutukirira vari kwandi vakafuratira mai vakapfeka ghost ravo vari kufuratira uko vari kutukirira vari kuside uko. Mona mumba musisina kana nguva yekuita bonde. Nguva yekuita bonde hapasina. Pa Facebook apa baba vanenge vane ghost vachinyenga vakadzi ma inbox vachipindira vakadzi vabudi ma inbox evakadzi vachitora nema girlfriends nokuti mai havana nguva yekuzvitsvaka zvinhu izvi nokuti vanenge vakapfeka ghost vari busy kwavanenge vari vachiitawo zvavanenge vachiita. Mona musi wanozozvibata inobva yatoputsika imba iyoyo ndokuparira kwayo. Musi wokuti anozongobata foni mukadzi kati murume abata foni ndokuparira kwemba. Pasi Elion ndikunyepa here hanzvadzi. Am I lying? Ndiri kunyepa here kana ndanyepa nditi sorry. Ndiri kunyepa here. Kutobuda kudhani kumanya mai vanoti ndiri kusara dzisina kuchera kusuka. Ndiro hadzicheni vachimanyira kunobata foni. Idzi foni idzi. Foni idzi. Kudla vakatarisa foni kudai kuti ndingasare. Ndingasarira. Kudla vakabata foni kudai vanobika vakabata foni kudai. To vachatsvanisa dzichikosedza dzichikwata kunge vachatsva vakatarisa kuti kudhiani wakominda kuti kudi waposta kuti kudi. Anditi mazviona. Moti dzimba dzakada dzevana vari kupa vanikikiri. Varume dzimba dziri kuningira vadika vari kukura moti kwai dzimba dzimire. Hazviiti guys. Hazviiti. Dzinotoputsika chete. Imba inenge nemagosti. Love YouTube yula. Imba inenge nemagosti. Baba neuku mai neukuku. Remember zvandakudzai zviya. Mina ndikudzai hanzvadzi dzangu. Hanzvadzi dzangu dziri mucomment section. Mina ndikutaurirei. Munoza unenge wakatora mwana wevanhu kuZimbabwe wakabva naye ari musikana ari innocent. Mwana wevanhu. Ukauya naye muSouth Africa asingazive kana chinonzi Facebook, kana chinonzi Instagram, kana chinonzi TikTok. Ukapinda naye muSouth Africa wamunonga kwabushuko. Handika wauya naye kana tukugokoko kumachonyonyo wapinda naye muSouth Africa muya wamutengera smartphone. Anditi wamuisira internet kana kuti unomutengera data. Anditi iwewe baba wakabva kumba uri baba uri mwana ane hunhu. Mwana akakura chirayirwa nevabereki vake. Mwana akakura chitosikana kuti ani Leonard umtona loyana uyatumeka. Wapinda mu-SA. Kungo crossa border guys muchipinda munzvimbo kana matira imwe yenzvimbo. Namatira imwe yenzvimbo. Uchingo crossa border. Mwana wakanaka waya unosara pa border. Uchingopinda kuno kuZimbabwe unongoshandisa ka itel. Inenge chipata chimboramba kupinda kune zvimwe zvima app. Wazopinda muno. Wauya murume ndiwo watanga kupinda muno South Africa. Watenga smartphone. Wazopinda pa Facebook apa. Handiti wazoziva watendera waitita zvima friends wako invite kuchigroup. Handika wazotorawo mukadzi ari innocent auya mu South Africa for the first time azivi wamutengerawo smartphone. Mukadzi azivika. Iwo we glued nema internet. Uchizoka kubasa iside kuti mukadzi munyo mutembe naye unenge uri pa phone yako. Uchiona kuti ndikukwanyuka kuti kudi nasi kwa bubu kuri kunyuka kuti kudi nasi kwa bubu kwa Wallace kwa Wellens kuri kunyuka kuti kudi kwa Elliot anzi Elliot kuri kunyorwa kuti chi. Handiti uchapisira kuti une mukadzi uriyo wambona iri zvanyorwa hapo ukona iri zvikuitika wakutojenisa mukadzi zviri kuitika kupi anzi follow ningi page rakanzi ningi kana pinda group rakati ningi watopinza mukadzi ndiwe mangwana chedzoka uchema nefoni pano ndiwe wakaintroduce mukadzi wako angari munhu angari chi zvinhu zviri addictive ka guys zvine addiction chaiyo zvine addiction umwanda tazvi zvinonakidza unonza mwachitanzi zvinonakidza zvisingaiti utinoda kuti tine era
Zvine addiction guys, trust me, I'm telling you the truth. Ukaona wakuzobuda mazvirika unenge watomboita munamato wakasimba. Wakasimba chaiwo. Because zvazvo zvine addiction chaiyo. Ndo chokwadi. Ozopinda kudai so andimona mazviri mukadzi atove une addiction hachagoni kubva wakuzodzoka kuna sime nimba yangu iri kuparidzwa nefoni handiti mama wangu mutodza nefoni zvimukadzi wangu habvi pafoni adini adai ndiwe wakanga mati ndiwe wakamutengera smartphone ndiwe wakamuti tasisa pagrupu rakadai. Fortunately ndogara musafari gardens musafari 10 ndogara musafari gardens. Hanzi munhu totombopisa mapoto. Thank you Melody for being honest. Thank you for being honest. Ndinaye mudiaries apa akati sisimeli ndeko akanditedza foni yake ari kunze kwenyika ndakachoshamsika kuma first word sora kwa mningi wangu nyai unogona uri mucomment section unoziva nokuti akaitaura tiri tu ku first world countries kunyika dzekumusoro-soroko aidzitevedza mai mwana kuita kudzifambira dzimwe achiuya nemascreenshot achisimeli ndakazoti iwe ndanchikunyara nguva isa ndidi kupuwa zviri zvinonsense usanditaridze zvinhu zvaunenge waona mastreet uku handiona handidi kuzviona inda uko kwamenako ndozvawakafambira kudiaspora zvokuti unosura uchitidzana nenhingikiri munhu andoseka naye zvekudaro anotonditora sasisi rake chechewo handimaona one day akazondifunira kandisisimeli munhu zati chii ndapota ndadzingwa basa nenyaya yefoni ndikati uchadzingwa usati wadzingwa uchadzingwa ndikati chichaitika ndobva ndidza zvakanga zvaitika handimaona ndikati decision ndeyako it was a warning ita yaunoda svika dzimwe zoti handichagoni kuti hanzi ndakuva kubasa ndakuita mamistakes ndi ndichivata because handidi kusara anoti akatendera kati aita kati kuig unotora zvekuig odzwa kufacebook opatrola kufacebook unotora zvo saka time inenge ichifamba usiku hwese panoti avata anda kubasa anenge ari achipatrola haadi kusara. Imi guys vanotevedza munozviziva zvandiri kutaura izvi kuti unoita glued zvokutotevedza kwauneti saka kubasa makuseni manje enda kubasa hana kuvata zviri enough munofanira kuvata 8 hours per day kana more hana kuvata zviri enough kubasa kwakunoita mamistakes anenge akuvata manje panotaite basa andimazviona akasvika pakuzobvisa ndikati shamwari chusa zvaunoda keriya yako zvawakafambirana kuti rovha ti uchaita rovha manje mebu handina kuti rega kunditevera. I never say that my sister wanzo zvandataura from the word go ndataura nyaya yekuti ipo pano apa ndogara ndichitaura wanaye mebu kuti pano wananguva kana murume kwariko kumba wananguva nemurume imborega sisimeri vavavate nemachembere avo vari vega pano iwe imboita zvemburi yako. I always say that one guys ndikunyepa ndikati tirege tisare 300 tega panapa handika nemasinguru angu kana tine mawidho angu kana tine vari manenge vakadzavo vaya vakuti baba hapo vadai imi vechidiki ndai siyai timboti siyai mumboinda kudzimba ndokana ishara wani imba dzimba dzenyu dzakakosha kudarika sisimeli ndakuza ichokwadi dzimba dzenyu marriage dzenyu dzakakosha kudarika sisimeli hani muri kunzwa sisimeli vane nguva yakareba vari muno mumarriage muno ati mazviona vane nguva yakarebesa vari mumarriage ende varume vedu muzive kuti havafanani umwe hatodi kutoita zvefacebook unoita zvokubirira uchipinda neghost account umwe murume anosapota ani mazviona saka musati makochesa sisimeli tengai makochesa dzimba dzenyu kochesai dzimba dzenyu kunyanya foni imbotora foni ukande uko umboita zvemurume wako kana wafunga kuona sisimeli musiwoyo sisimeli panapa tinosita nyaya dzekuti chiro vanonakidza isa koneta pa TV apo ugare naye pasi mukonete muone mese museke mese tine makapuzi hobo pano varume nevakadzi hobo vari panapa hobo varume vamwe vavachiri twaiti chimaze kutanga vamai ava iko zvino vatoveri top fans ndo vave number 1 kuti sisimeli hadini nemi varume apa nokuti pano tichitaura zvinhu zvechokwadi zvinhu zvekuti tinovakana tinenge tichidaro ndikutaura nyaya dzenegativity uri kunzwa nyaya dzenegativity bula ndodzandiri kutaura negativity handifungi kuti chero murume angaita problem yekuti anokuonawo uchiseka pachidzidziso izvo zvichero murume wako ukamuvhurira foni tichitaura kudai so hapana panoti ibva palive ipapo ndoda kudza chokwadi naye andoteererawo kana chinyepa muti ndikunyepa izvo ukaisa foni palaudi murume akadza ndichitaura kudai so andoti ndiani ari kutaura andoteererawo monoteerera mese apa but ndikavhura foni iyi ndikaya panapa ndichipopota ndichituka mhene wane ndichituka ndichitaura zvinyadzi zvese ndokutaura murume wakantora foni akatobhuloka peji ari iye makapuzi hobo pano bhobho zvokuti bvunzai andiseni natisotaura navo kuseri makapuzi dzimwe nguva hatiuye nenyaya dzakadaro palife makapuzi why
because chechi zati vana vamurume nemukadzi makapus tinongozama kuvabatsira kuseri zvopera. Kochesai mamarriages enyu. Regai titambe nemasinguru panapa. Kochesai varume venyu. Kochesai mamarriage enyu. Musabika zvinhu zvisinganaki. Unosvika mauri munhu anogona kubika stereki. Mazano uri kubika mvura nenyaya kuti unobika uchimhanya. Hauchagoni kuti chikafu chisime. Unenge uchimhanya kuti maiwe kani ndingasarira. Ndingasatsoka dzozvimba idzi kwai tsoka dzazvimba nasi tafamba nasi. Ndombofana kuseka ndokanoti asi mazimba ka. Takaroiwa chokwadi. Kwai hey, ha tafamba nasi tadzifambira mutsoka dzogwadza. Tabva ukuti kadai muri kubvepi? Kunei? Mukuita nezvei ikoko? Mawanei? Mauya nei ikoko? Vana vacho. Zvakaoma. Kwaizoda fungwa unhu vhege. Inouya mangwana. Don't worry. Inouya mangwana nditomba mukana enda kuchechi. Ndodzoka masikati ndoyandorara kana 2 hours dzangu. Pane mukana 7 makore chite. Tedi toripo pa live pamvenge. Ibe varume venyu nguva guys. Ipai varume venyu makumbo. Munhu anoramba kupa murume wake makumbo. Nenyaya yekuti anenge ane makumbo aya anenge ane chakane kufamba mumastreet. Ndikunyebereka guys kana ndatuka ndichisori. Mukuva tanati overidi. Achifamba mastreet. Murume uchindipawo makumbo aya munoti ndakaneta waneta kufamba. Waneta kufamba ndicho wanga achitenderera. Waneta kufamba. Imbonawo zvimunya guys. Tidzai kumboona zvimunya vari maenda kumapawa musana muchiona, vari maenda kumabasa musonyatsoona. Umwe chako chakaifarira kucleana mba zvokuti dhumba muchanyatso cleana zviritara because akango cleana anohla kuti ndononoka pano zvonosarira. Ndosarira. Koitawo masingu ari bita. Koitawo masingu ari bita. Vakadzi ava vanotisa tina varumeka havana varume zveshuwa kuti wekumhanyira kuti kwainoenda kunopepa murume kumba handiti vakuru vemaghost. Unoziva here kuti sometimes the potential husband yako ndipo painenge iri papapa ichikona uchirasarasa muswe kudaro. Potential husband yako inenge irimo mucomment section ichikona uchitaura zvaunoda uchidi uchionyoka uchitaura focho uchidini. Umwe anenge ane pane murume anenge akatokuisa ziso kudai kuti uyo ndambomuongorora totomuda munhu wazvivharisa wega uzoti kwanzi ndine munyama ini handirorwi. Varume musanongodana navo vanongodana neni akangorara nenondisiya. Haangatadzi kukusiya handiti anenge achikuona. Handiti anenge achikuona masitu. Anenge achikuona masitu. Musaka masingozi musavhare mikoto yenyu. Manzwa musazvivharisire mikoto yenyu. Hamuzivi kuti marriage inoya nepapi. Hamuzivi. Kana kuti unogona kutowanikwa zveshuwa. Handiona. Kwa unonowanikwa kuonosangana nehama yaikuona. Inongoudza kuti uyu. Hama chaidzo dzinogona kutokuparadzira marriage kana kuti relationship yako. Kuti ndozvamawena uyu aiti. Tomuziva. Guys, anoda kunzwa anzwa. Asingadiwo. Nemiwo vananzvadzi. Mapotential wives enyu ari papa. Muonekwa munotuka vakadzi mona muchidai zodai. Mangwana hauzivi unorora munin'ina wemukadzi wawaituka kuti mvana mucomment section. Kana towaudza kuti hure kwamhene kuti kupi kwakatuka uchitukirira. Unorora munin'ina wacho. Vanozvivharisa. Kuti upi uyu. Tomuziva. Koina raceman ini nangu kungeni nangu nechida makumbo everyday. Handi wazvona. Mukadzi kuti ndakatoneta ndiri kubva kwandiri kutobva. Aneta kuzifambira. Tisingauyi kana nehalf bread mumba umana. Ndopona kuti zvimwe zvona zvinangana basa. Azvitombauyi kana nehalf bread, azvitouyi kana netomatisi mumba. Kasanenge achidzifambira. Guys, andizivi
kana mchida kuzadza pfungwa dzenyu negativity, go ahead. But I think investai time yenyu pazvimwe zvinhu zvine pundutso. Netsai andiselina kuti tipewo live ezvinova toda kudzidziswa kuti mumba togara sei, makasurviva sei, tipewo vanoyochita motodzidza. Simeli mbotsvagirewo munhu wekuzvipatara mbodzisa nezvezvirwere. Hanomaona zvirwere zvepabonde izvi. Totsvaga munhu ari mufield iyoyo ouya kudzisai. Chimbotsvagirewo vanhu vedheko vanogona kuti vambouyawo vadzidzise. Anogona kubika ambouya adzise kuti huku chainobikwa sei. Uye mubika. Vari kumapeji anu vana mai andijoyuko. Kwandijoyuko andijoyuko unodzidza kurongedza mumba. Kuti bedroom munogadzikwa sei. Unodzidza kubika. Those are the good pages to follow. Kwana andijoyuko. Unodzidza kubika zveshuwa. Unodzidza zvechokada kuti bedroom unowaridza wakadai sitting room. Vanokuinspire vari kuZimbabwe ikoko. But vanhu vane zvinhu zvakava makeup chaiyo unotodzidza kuti makeup inoitwa sei. Inongoti ndipa pfudza guys, ndizondivengeni. Ndakonditaura chokwadi chaita ndichizotaura nezvazvo ameno. Inongotaura kadzimwe nguva hamene chichita nditaura nezvazvo. But I believe pane 2-3 vabatsirika apa. Zvikangouya ngatanga kutaura kudai soka. Handabasa nokuti zvicharekodwa pazvichatogwa nani. Chandochiziva inini deep down is pane munhu anenge akanangana nelive iyoyo. Hapashayikwe 3-4 vanenge vachida kutoudzwa message iyoyo. Havashayikwe. Ndozati maraive anorekodwa. Andina kana pressure, nditotaura ndakamira panzvimbo chaipo kutomira pamukaha ndichitaura because ndechitozvidza inini hazvingouyi ndongotaura pasina. Ukana tongo ndichida mbotira kungozviavoid ndichiti dzimwe nguva ndotsika vanhu konzi. But zvinoenda up zvangobuda. Ndotozvidza kuti pane wanenda tobata anofanirwa kunge achinzwa message aripo. Because ndataura tikati papaika God works in a mysterious way. In a mysterious way. So guys, gaitindi tusangana mangwana Friday karisha. Kwa kumvenge. Kunedze mjolo idzi. Timbonzwa. Tuone kuti tongoti yone muri kufamba parodi, vari parodi vafambo zvakanaka, Mwari vafambise zvakanaka, vasvike basa ripere zvakanaka raofisiri. Ripere zvakanaka. Sinda humbliwa, I was humbled. Rudo rwandaona ruyaka kubatana kuyaka. Kune fire. Kana iyo operation dudula guys, moti panga pachisvika paya. Panga pachisvika chodai nasango ane shungu. Panga pachisvika paya. Ndopa vaifira paya. Papa singasviki paya. Asi chandoda kudza nechekuti Mwari guys ziso raMwari rinoona zvakadzika just below underneath. Ziso raMwari rinoona. Ndokudzai guys. Ntlanta Laxman akasachinja unhu hwake. Akaramba achita zvari kuita zvezvo achinyengera dzimwe mbavha dzema street idzi because zvanaimbokudzai kuti ndezvekuba criminals vana mamunzo uyo EFF vachitaura vakasachinja unhu hwavo guys tichadzoka pana pa one day tichitaura zvimwe zvinhu. Tichadzoka one day pana paka tichitaura zvimwe zvinhu. Uya ndiye munhu anonzi achafa zviri rafu mukomana aya. Achafa zviri rafu mukomana aya. Muchaona henyu. Muchaona. Ne operation dudula yavo iyi. Atirambe kuti vanhu ngavada kana vada kuti vazviite. Animaona. Ngavangobata munhu unokanda ku police station. Andika police station toisa kumba. Kwete kupisa munhu kana kurova munhu. Utsinye wacho kuti munhu ari kutsva kudhara muri kurova netsvimbo. Munhu ari kutotsva kudhara. Wamapisa kudhara. But mira yenyu muone watch the space. Mindiro yaMwari haipinduri dzimwe nguva yaiuyi ipapo. Mwari vakazviona ipo paya. Hakuna munhu ane right kutora mweya womwe munhu. Chero zvoita sei? Chero zvodini? Mungatamba muchiita nenyu panyama dzenyu chidini but not mweya womwe munhu. Mweya womwe munhu haubatwe. Muchaona henyu. Mirai muone. Tichazodzoka pano tichitaura zvimwe mirai muone. Mwari havadha guys, pane zvamunoitirwa zvese nevanhu kunze uku zvese mukangoziva kuti ziso raMwari rinosvika zviri beyond. Minduro aiuye sometimes it doesn't come as an instant answer. Zvinogona kutora nguva but believe you me guys God vanotodzosa chete minduro. Inotoya chete uchida usingadi. Ichauya chete minduro. Vaya vachaona vaya kuti Joshua musoro kuna Mwari. Vagotaura kuti maZimbabwenzi anoroya pasina maZimbabwenzi akabata mushonga.
pepe pasi friend yako yoyo South African ari involved in operation Dudula South African niche vanotivengera unoshaya kana munhu akabanga vabate munhu abaye vodhila naye kwete kuti tese tinenge takungonzi tese takungonzi tiri mbavha tese kana kuti tazodini but shumbure sekudurban iyo kapari kufowa mazimbabweans ndo zviri kunetsa yekudurban wo pane mazimbabweans saka tingamboti mwari vakatsamwa zvokuraya nemazimbabweans acho futi yavo iri kuuya shama isati yauya yavo iri izvi zvinoitika izvi yavo iri kuuya yakanangana navo isina mazimba mukati iri kuuya. The wicked will not go unpunished. Thank you, Rufaro. I'm telling you. Mira yanyu muone. Ngo yavo iri kukwana chimwana chiya chikubatira politics padenga muchaona yenyu. Hatirambe kuenda kumba kwacho vanochida kuti dzinga tinde kumba. Animona. Ende zvataugwa nawo yawe EFF futi ANC is true because vanoperekedzera nemotikadzi mapurisa voperekedzera nemotikadzi masoja vachinda kuita zvima operation mubvunzo wandabvunza tichipinda kuti mupurisa uyu mapurisa akazara panapa vari kuda kutipa escort mawo zvo vanchibvunza ya ko pakapiswa munhu vaivepi ndomvu zvataugwa futi yawe EFF akati vanoperekedzerana vachinda kunoita zvinhu zvavo zvisina basa zvikunobira vanhu izvi musi wakapiswa brother yedu where were they vabvunza mubvunzo iwoyo. Amen. Chinonza bhula mwana vachenda nenguva yavo. Mwana havasi munhuka. Vanochenda nenguva yavo. Zvatoda kuti zvitike panguva yemwana anogona kusazviita. Imi munofunga kuti kuZimbabwe guys hakuna vanonamata. KuZimbabwe kuna vanonamata kuya variko kuZimbabwe. Kasi honai kuti muIjipita tagara nguva yakareba zvakadai tiri muIjipita. Tagara muIjipita. Moti mwari havako. Mwari havazvioni zvemuIjipita kutambura kwese kwatiri kuita tiri muIjipita uku. KuIjipita kuseri uku. Havazvioni. Asi mwana ngachizviona vanomirira nguva yavo. Mwari vane nguva yavo. Kana nguva yavo yakwana ndokudzaika. Zvinongoita. Ijipita tatambura munhu apa kuIjipita uko tatove ne4 sister ne more than 40 years kumiri uko. Kuutapwa kwasadza uko. Tirimo muIjipita. Vanhu vachinamata. Vanhu vanamata vakasvika pakuneta. Kasi mari mota vako. Variko vanenge vachiona. Kana nguva yakwana, he will answer. Tichabuda muEgypt miya tozopinda muKenani. Ndimwari vanozviita izvozvo. Mina muone zve. Just have faith and trust. Muchaona kuti zvandokukudza izvi is true. Zvichatoitika. Guys, ndikaenda chipinda mumba ndambozorora ndiri muno. Ndikaenda chipinda mumba guys. Ndakuinda guys tobatana mangwanandi mwarabo guys mumbodzeya mashoko atataura papaya mboenda munodigesta kana usingakuitiri siya andika kana usingakuitiri bva watora zvikandoko kana zvichikuitira please try and all means to put it into practice tese kana ndichitaura shoko guys andireve imi mega I include myself as well nokuti ndiri munhu wenyama nditomboitawo hooked up kuzvinhu zvisina basa izvi andimazviona tese nini wacho murabo guys bless you.